mane pachkoro, baba mane papiro, baba mane pachkoro, baba mane papiro. Nega birwa, hey, nega chema. Boys, nesuno ndakavhura foni yamadhamu arara wangu. Ndakapinda mugrupu ravo rekuruwadzano rechechi. Zvaitwarwa imomo baba, maitaurwa zveyakachecheudzwa nedzisina baba. Vakadzi vanoda zvinhu baba. Hanzi chii manje? Zvawakaona magrupu. Hanzi yakachecheudzwa ndomanyamaka. Ini ndo yandinayo. Chawepo, chamboko, chewaya. Dzakachecheudzwa dzaishorwa nemadzimai ese baba. Manje ini ndakanzi pateni ka. Wangu ya panapa usina ganda rangu usikugara panapa. Ndoda ganda iroro rakapiwa naMwari iroro. Saka mese inini hamuna kuchecheudzwa. Makasara hamuna kupinda musumati. Vamwe vaitotara tikacheudzwa nenge yakuti tange chitoyi wangu chirabha chisina ropa. Manje ndakatozinzwa nemurocho wangu wandogara naye pateni. Zvaanoita every night kana akurohwa nemurume wake amanaka. Ma1 anenge achingochema achiti chimusoro chako chine manga, chimusoro chako chinenge danda, yowe wangu wandidhokonya nezidanda. Munenyepa mujara. Jirafu ka. Ndara maizinzwa muri pai nyaya idzodzo mdara. Mere dzese dzamuri kuchemerera maizinzwa muri pai. Iwe pateni pangu chaipo. But boys, ndaizongodongorera boss, mai vacho varipo, nanasi ndoda, Ma1 vanezi 8 munda chairo zifamu. Hanzi chakangopfurwa nemhepo chete chinoita kunge friziti kutonhora. Icho chakachecheudzwa ichi. Kuita kunge aizi lolo here, kuita kunge aizi uyu. Simati ndoda refu manje. LP, long play, yakataurwa nemadhara ye. Kwewo unozochecheudzwa nadhokta. Iye dhokta wacho anenge asina kutochecheudzwawo. Wakuremara wakura wangu. Mukete boys. Muda kutodzidziswa. Zvinodzivirira zvirwere zvinezvi. Zvirwere unongoita play safe wangu. Ungoita one partner yako yo, mukadzi wako 1. Boys rekuchecheudzwa rakawanda racho. Vanhu vanoda kubaya hari dzakawanda, hari dzevanhu. Vanhu vemusikanzwa. Munoda zvinhu mimi, munoda zvinhu. Aiwa, makasara boys. Munotoda Jesu imi. Munotoda Jesu. Soko watochirema wangu. Wakatotakura chitunha mubhurugwa umu.